Good people of the internet, ndini wenyu mwana my period, ndina the only Zimbabwean uncle. Aiwa, tichikuda kugamuchira mwana wa my period. To honor my period, nchite big shout out kuna my period. Ndichiti kana uri munyowani panapa vasakangana kudi subscribe. Tinoramba tichisimbirire papo kuti subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. So uncle said, pane nyaya tayanayo panapa. Munoziva kuti vatinoti band of joy da. Isu makura tikaita tainzi tine musikanzwa, but makura ari kuita vana mumazuva ano. Kadoko doko so kane musikanzwa zisingaiti. Pane video kutenderera pamasaisai remwana akamanikira pachimuti kudai so. Zoti ukaona video unosanzwa kuti mwana uyu apinda sei papa. Kuti uziva kuti ashonyora Mutsipa kusvika wanokwana pakati pe mabhanduru ejoy yedu. Ndachema zvangu mwana wamai period. Mwana uyu musoro wakuramba kubuda pachimuti. Zoti muti uyu wacho wakutemwa manje pasi apa. Rega tingoti vazvionere. Oneka video. Aiwa kusekedu namose rugare nokuti mwana dai pasina vanhu vakuru padhuze ka mwana aitotyoka Mutsipa. Imi mwana angakamanikira muzoti makuru asi mataura ndambozviita izvozvo takura tinzi musikanzwa but vana vemazuva ano musikanzwa achayawandisa inenge yati one day. Chimwe chinhu chandiri kuona chikukonzesa musikanzwa ako ndechekuti isusu tichikura mwana womusociety mwana wako wanga ari mwana womunhu wese musociety but mwana ari kukura mazuva ano mubereki anotaura kuti inanda mwana anorwa nemwana kusociety so anokura akapusa ende unoziva kuti I still remember inini ndichiri mufana kana tine musikanzwa yandakamboita taita musikanzwa tobva tarohwa nevamwe mai vepamaraini pedu handiti mai vai havana kuuya kuzotaura kuti vatirohwa vangotirobva wanyarara isusu toatamhanya kumbonowa ripotera kuti tarohwa nani namai vepapo havana kutozombobvunza kuti maroherwei takabva tarohwa kunzi maroherwei. Uri kuona so takabva tichikura taitozototi ukaita musikanzwa uri papi unogona kutongorohwa zvoperera ikoko but vana vemazuva ano vemazuva ano anogona kutokutuka kaiwe kana kukusungisa chaiko. Kudhara isusu taiti kana zvainzi ndakaudzwa inini kudhara kwedu isusu but kudhara kwevabereki vedu isusu kunzi kana uchivha bhasikoro semwana wakasangana nemunhu mukuru unotoburuka wakamudarika ndopaunozotanga uchivha bhasikoro but generation yedu isusu chinhu chatakuziva mutoriro ende hatisi kuziva kuti pachagadzirisika sei papa ende yotori pandemic yotori pandemic yotori disease imwe cancer yatotipindira yekutoti takutonamata kutoti Mwari pindirai. Zvinosiririsa mwana mudiki akatadai so. Vana vazhinji vari kuita zvakasiyana siyana ndofunga painternet tototenda mutemo wecyberbullying kuti zvichanyanya circulate but kwakusingapere week pasina kucirculata angava masex tape evana chaivo chaivo kana vana vadiki vanopfeka mauniform vari kuwanika pamaloji zvavo so ameno kuti munoonawo sei nezvegeneration iri kutevera vafanira vechidiki vari kukura kuti ramangwana rakajekereri. Ameno munozona sei vazukuru. So comment section below iripo. What do you think in the comment section? And if you have not yet subscribed to this YouTube channel, please make sure to do so. Don't freak out, it's all normal. It's Uncle Saint and this is Saint TV family. Ini ndori muzukuru pano. Ndepedu. Tese munhu wese. So gara wagadzirisa chivanhu. Noti channel ino ndo ine chitree so far. Ndiwo vane chimuti. So gara wagadzirisa chivanhu. And please make sure to like this video. It really helps this channel. And I've been your host with Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle for now. Much love.